haisi plani yaMwari yekuti kuchaita vari nani vatinopota tichifonera tichibvunza. Kunamata kudevelopa kuti uve mwana waMwari anoziva zvinoitwa mumba mababa wake. Paneka kunamata kaneka huranda soka kuti kana ninga asipo takuwara. Why? Havana kuudzwa full package ya gospel. Vakaudzwa sekunge kune nokuti nzwai. New Testament is Old Testament. And ukaona uchimixa the two, you are dangerous. You cannot put new wine into old wine skins. You know, putika. Augone kuisa wine chamuombo doekare. Saka kana New Testament yakauya iko kune old. Sasa atoita isusu varume vanomira kuseri kwechipuranga ichi. Tikaona kuti kuold nokuti kuold kwakune church system. Vanhu vaipinda church kuold. New Testament vakangotuma kunzi go and make disciples. Mwari wacho akutopindawo imimi. Kingdom chake pari tinonofuka kuti pamwe zvimwe zvinhu. Tumchinda achiri right. New Testament yaiva ne church system. That's why Jesus paakauya musi weSabata oga aitoenda kuchechi yacho. Kureva kuti Mwari wakajoinawo zvaita vanhu akapedzera kupindawo chechi. Iye ari mwani anga kutopindawo chechi. Nokuti auya munguva ipi Old Testament. New Testament inotanga panofa Jesu. Jesu paanotoberekwa itori Old Testament. Iwo une problem ne arrangement yemabooks. Saka uchiona vanhu vazhinji vanofunga kuti Abraham ndoko Old Testament. Old Testament inotanga naMoses. Abraham hamo. Ya uchazvadzambanza. Kani mopasa muna Bible nai. Nomuka bhuku rinovhiringidza. New Testament inotanga nebhuku raActs. Do New Testament. Sungano itsva inooperator mubhuku raActs. That's why Jesu paakaberekwa setsika yake aenda kusinagoge aitoitawo zvetsika. Anga aberekwa muculture zvekutoti on the 8th day akasekamusaizwa. Iye anoti ukatenda mandiri you are circumcised in me, but iye akaenda kunochekwawo. Why? Auya muOld Testament but arrangement yemabooks New Testament inenge inotangira pana Matthew. Ndozvazviri pakuronga kwemabhuku, but pakurongeka kwemweya neunderstanding iri spiritual zvinotanga kana testator wacho afa. A testament begins. Abraham chaiye kana Adamu havasi muOld Testament. Vanhu vanowanikwa kumabhuku eOld Testament chete. But avamo. Testament isungano yakaitwa naMwari nevana veIsraeri. Vachitungamirirwa naMoses. Ndo sungano yekare yaMoses. Abraham hamo. But nyaya yake inowanikwa kumabhuku iwayo. Saka ukasagona kupatsanura arrangement yemabhuku nemamiriro ezvinhu unosanganisa pakunamata ukaita era. Samira one. Church system yanga irimo muOld Testament. Vanhu vaipinda pa one place. Vachiuya kuvarefi vavo. Vachiuya kuchechi yavo. Ukatotendeuka waitofanirwa kuita sei? Kupinda iyoyo. But New Testament yatanga vanhu vakabvunza Peter. Toita sei neramaparidzai? Kwete topinda ipi? Something that was my just like I want number down. You don't go back and read book yet. The choice is yours, but you must know the truth. Church system. Yanga ichifambwa nayo ku Old Testament. Ku New Testament, a human being, an individual becomes a temple. Zvokutoti Mwari wacho ndiye akutopinda iwewe.
iwe ndiwo wakazofunga wako kupinda AFM. Mwari apinde chechi kama. Isusu ndisitopinda machechi. Saka vadzidzi vakaona munhu achidzinga madhimoni vakamurambidza. Why? Vaifunga kuti ndezvemagroup. Kuti zvinofanirwa kuti simba raMwari rinofamba nechikwata chake. Rinofamba nekutenda. Hazvisi muzvikwata. Vakatoona munhu achidzinga madhimoni vakaenda kuna Jesu kanzi pane mufesi akadzinga madhimoni taurambidza. Zvikanzi aiwa matokanya. Imamu nakona kuti madhimoni acho atozviziva saka anga achienda. Inda muchikundwa kuziva nemadhimoni. Aonere kuti ripoti yavo inovamakisa kuti dhimoni rinenge raakuti zivei kudarika vadisciples. Dhimoni riri kudzingwa nemunhu asiri muchikwata richienda. But vari muchikwata vari kuti hazviite. Ko madhimoni ari kuenda sei? Mweya yechina yakatoziva kuti anenge atenda muna Jesu nometa haasi muchikwata ane power. But vadzidzi vari kuti aiwa unofanira kunge uri kusazvikwepa. Saka uchiona mukore uno zvakatodzoka kuti munhu anoita problem newe kuti unopinda ipi. Ukataura yaasingatende iye anobva ati hausi serious. Ini ndofunga kuti kuva serious kutenda muna Jesu kai. But kune vamwe even ukatotenda muna Jesu serious type ya unopinda. Kwete chakakupinda yawo kupinda manje. Ndopanoratidza kuti uri serious. Zvekuti ukatenda Jesu uri kuAnglican vanhu vanokunzwira tsitsi. Hausi serious. Why? System yecourt yabata kunyuma. It's not about kuti unopinda ipi. Ukafamba mukutenda nekutya Mwari. God is not a respecter of